kare muchigara munomarire makama muchigaripi ndaigara ku airport ho uko uko kusira makazobvire ku hakusina vanhu kana vanhu vese kutama kusina vanhu onyi nzvimbo yese airport haisina vanhu yese dzimbai dzango matongo kwenyu here kwakuti nzvimbo yese inonzi airport nzvimbo yese inonzi airport hakusina kana munhu kuti ndizive kuti vakaendepi ayo ini ndakatanga kubva makagara kuepweti kubva muri mwana mudoko kana makazvarirwa iko kana kuti makashandirwa kunopfuura aiwa ndandatiwo mukadzi mukuru chai imi muchimukuzi zvati muende kuepweti maa muchibvepi kutsvagawo kamabasa tichingobva kumareseva kutsvaga basa kutsvaga basa muchibva kureseva ndandirihausigero muno mhetiuura asi ndokuzongoona kuti ingava mwe ari kungorima minda mumapanel noma ndatiri gai nditsvage chimunda changu panapa regai ndisime michero ndobva ndaona kuti inga zviri kutofamba ndakutodyowo zvimichero zvakutobereka kureva kuti mune attachment isingaiti nemichero yenyu michero yangu iyi handidi kuti ndingaisiya ndigoisiya ichitemwa nevanhu vanoda hunhu vehunhu vanotemaka saka motoonedzana nava vakanga vatouya iye zvinoizvi ndiri pano anoonawo kuti pane munhu asi kuzongobva vangauye kuzotema vanouya kuzotema havamboregi ndizvozvo saka apa pamai ukauya muchitsvaga basa rehouse girl maibva kupiwo seini ndaindotobva kwanyika zvenu ndakauya ndinoshandawo rangu remumba kumusoro kubroadway ndaibva kuchivhu kudhuze nekwenyu kumashoko pashoni mavakwa zvemuya hakusina vanhu muchivhu mutaunere kumareseva hakusina vanhu vangofananawo nekuepweti kuti dzimba dzakatoparara nyika yose hakusina kana munhu anombonza achaenda kumusha unonzi wekuti unoitei kana kutondibvunza muchiti kumusha kwako ndekupi hazvibatsiri chinhu oraiti hatichakushandisa kana kukuenda kana kuti uchindi kumusha kwangu kwekuita sei ndakutoti pamusha pangu ndepanapa pandinorara ndichimuka ndichirima ndichidzura zvimasora ndizvozvoka pakachena si ndizowa saka mune muchicherere muchi iye sei ndimakadzvara kusvika uko ndiri sei sei guys for the people nhasi tiri kuno kuHatfield handiti so zvakaitika ndezvekuti ndane more than a year ndichiinvhaitiwa nagogo vangu ava kuti ndiuye ndizoona vamwe gogo vari kugara padivi neRwizi but unfortunately maprojects edu mazhinji anga ari ekumamisha plus ndandokwana ndiri bhezi ndichigara ikoko so patakazotanga kuita projekt yemudombo shava ndopandakadi foni yangu yakabva yarasika ndovandazama kutsvaga gogo vaya kuti ndizoti gogo vavaitara kuti vachiri kugara padivi neRwizi muHatfield vakazobatsirwa kana vakaita sei ivo vakamboita kakudzimbikana nemuviri gogo vangu varapa gogo vanga vagoni shona vanotaura ndevere saka ndichavatendera kuti vange vachava nendevere and also maybe I will have to ask some of the questions in English then you can respond in ndevere it's okay with me so ndobva ndadii ndazoti kana vachinge vachine chido vachandibata chigogo vangu saka zvakachibva zvaitika ndezvekuti I think early January vakabva vandibata gogo however pandakazotsvaka kuti nditsvake gogo vaya futi vakaisa mameseji padisappearing mode in 24 hours ndobva ndashaya kuti manje gogo vangu ndovabata sei because ndaingobatikana kuti vanozogara vakufunga kuti hano pamwe nini chi handisi kuda kuti ndinge ndichibatsira chi gogo wavakaona mutoisindovo mina ndihlala ebulawayo but kwakate silvese harale lapa kulo munye omunye owayefuna amambodlela amabhodhoro ngangidinga yena ukuthi abuyazowathatha semaneyo ngamswela ngasembuya mbhoda ndisiza lapha ngamthola ke lo ngakhuluma la ngabuza ukuthi labana ngababona njani ngathi hayi ngikwazi angikwazi hayi ngaziphendukele but sabuya futhi nomunye umzukulu sazobheka ukuthi lethi mama lwami lo mkade badobha amambodlela bayazama bayabambabamba yena loo dlani ngaqala ke 2022 ngaqala ke ukumncedisa kwaba labanye bemfica bemphile ukudla samncedisa labo bantu bathuthi bamuva baya kwenye indawo
Katesi kulabanye futhi laba banebusileyo bamfakela i-tent ule tent manje okuncane so labo bayancedisa nqani nangingekho ngoba ngalama ngihlala ndawonye ngigogo ngiyahamba komunye umntwana ngihambe komunye umntwana basala ke bemncedisa bemphukuhle yikho ke ngacela ke uncedo ngadinga nje lapha lalaphana but ngaswela wasekusiba lo munye umzukulu wathi gogo kulo munye umuntu engimazi wathi ngikudingele ku-Facebook wathi thola yikho saqala ukuxhumana lawe since last year manje usise nalosi wahambe ekhaya ngikade ngithwala nzima phela ngoba ugogo kazi lutho ngezamafoni uthwele ifoni but wazi lapha lalaphana yikho ke ngajabula laphana ungiphendula ngo-January ukuthi hhayi gogo ngisoto usemaswini ngibhizi emaswini mina hhayi ngaye ngiphendula ukuthi minze uzobuya kuphela ngaba nethemba lokuthi uzobuya uthe usithi namhla hhayi ngahlangada usebuya saka nje yithi on ukhukhuze saka kunoku ndoku kundikuri kugara isitazwa ukuthi wayi gogo aba ngabasazoguma bakugara munene Kana kuti shema tsema programs atombe takasiya siyana tobatsira vanhu but kazhinji vacho tichiona hope yekubatsira vanhu through Facebook ndio pande tiona kwa sakona kuti munhu tobatsira sei kuna vanhu vakasiyana siyana kwa sababu kuwana solution asi manje teda kuti tinzwe chokwadi kuti kugumi makachena chena muri munhu ari smart chii chakaita kuti mugume makugara kuno kwamugara pane vamwe vachauya nechikebheni mangwana kana vauya nekebheni vati vachazondivakira kaimba pamashure ndirofanogara mukakebheni ndiani ozondivakira imba handivazivi zvakangoitawo imimi kuti handisati nda kuziva but ida kunzwa background kuti chii chakaitika kuti like munge muchigara panapa padhuze nemvura kungoshaya pekugara chaipo chaipo ndobva ndazongosima miti yangu iyi ndobva ndachiva kuti ndikabva pane michero yangu iyi inogona kutemwa nevanhu vanonga vachiroita utsimo asi ndichizodokuba chirika ipapa yakutobereka izvozvo imimi kumusha kwenyu ndekupi inini kubva panapa handibvumi kubviswa pano asi ndoguma kubatsirwa kana kuvakirwa imba kana apo handisi kuda kuti munoda kubva bhozi ava ndo vakatondi vakandinetsa gore rese vachinditi kuna gogo ari kugara padhuze neRwizi ndikati ko chiichi chakaitika kuna gogo aiwa kungoshayiwawo pekugara chaipo chaipo kana kuti kushaya vanondibatsira kundivakira imba panapa pandakaita munda wangu inoongwa ri munda wenyu asi kare muchigara munomarire makaa muchigarepi ndaigara kuepwet uko kusina makazobvirego hakusina vanhu kana vanhu vese kutama hakusina vanhu nzvimbo yese epwet haisina vanhu yese dzimba idzangoma tongo
kwenyu here kana kuti nzvimbo yese inonzi airport nzvimbo yese inonzi airport hakusina kana munhu kuti ndizive kuti vakaendepi ayo ini ndakatanga kubva makagara ku airport kubva muri mwana mudoko makazvarirwa iko kana kuti makazvarirwa kuti aiwa ndatoo mukadzi mukuru chai imi muchimbukuzva kuti muende ku airport mamuchibvepi kutsagoka mabasa tichingobva kumareserva nai kupenzi zvase kutsvaga basa muchibva kureserva romuno ndandira hospital muno mwetifumbura asi ndokuzongoona kuti ingava mwari kungori maminda mumapano noma ndachiri gai nditsvage chimunda changu panapa gai ndisine michero ndobva ndaona kuti inga zviri kutofamba ndakutodyiwo zvimwe zvimichero zvakutobereka kureva kuti mune attachment isingaiti nemichero yenyu michero yangu iyi handidi kuti ndingaisiya ndigoisiya ichitemwa nevanhu vanoda hunyu vehunyu vanotemaka saka motoonedzana nava vakanga vatouya iye zvinoizvi ndiri pano vanoonawo kuti pane munhu asi kuzongobva vangauye kuzotema vanouya kuzotema havamboregi ndizvozvo saka apa pamai ukauya muchitsvaga basa rehouse girl maibva kupiwo seini ndaindotobva kwanyika zvenyu ndakauya ndinoshandawo rangu remumba kumusoro kubrode ndaibva kuchivhu kudhuze nekwenyu kumashure pashoni mavakwa zvemuya hakusina vanhu muchivhu mutown here kumareserva hakusina vanhu vangofananawo nekuepo kuti dzimba dzakatoparara nyika yose hakusina kana munhu anombonza achaenda kumusha unonzi wekuchivhu kana kutondibvunza muchiti kumusha kwako ndekupi hazvibatsiri chinhu orait hatichakushandisa kana kukuenda kana kuti uchindi kumusha kwangu kwekuita sei ndakutoti pamusha pangu ndepanapa pandinorara ndichimuka ndichirima ndichidzura zvimasora ndizvozvo pakachena si saka mune muchicherere muchi iye sei ndimakadyara kusvika uko ndindakadyara kusvika kwesoko mane makore mangani muchigara panapa uyo mukina uyo uri kunze uyo wakaita mazvidzidzo akadai uyo uyo wakutobereka wanga wakabereka gore rino ndakatodya unotoona kuti zvinotokubatsira kana usina upwesadza ukadya makina unonwa mvura wotoziva kuti ndatombodarika rimwe zuva kuchiyu chikafu manje mochiwanipi chikafu iyoyi mindai kana tarima kudai mvura makore ainenge yakurumidza unongononganongo zvishoma ndizvo asi zvegore namuna kurima azoona pembera kuti zvinondichabatana nei sa kana marimari yekugaisa moiwanipi kungoitawo mari icho muminda yevamwe vanenge vamoita kupi ivo vamwe vane minda imomunomo vanogona kutiuyawo ndirimire vanenge vaine mari mopuwa musiita mariopuwodhora marimaa mazuva anenge achitofamba kosaka motombopota muchipinda pachechapo aiwa apa hapandinetsa apa kana vakangouya izvozvo izvi vachiimba vachinamata vachiparidza vachidi zvese ndinei ndichizvinzwa ndiri panapa ima muzodi kuinda ipapo mongonzwawo chechi muri panapa hazvibatsiri kuti ndinoenda ipapo ii ndichinzwa zvese hazviite saka pada kumboona michero yenyu ndimbotiraza michero yenyu saka uyu makadzvara gore kwaotsvazvo yese ndakaidyara yese mugore kumwe chete hamuchazivi kuti makore mangani asi kuzomborohwa nechando nemoto unenge uchiuya kana muri muchirimo vanhu vanopisa igadheni ndanisida kusima zvino ayo zvanetsa kuti handina masakazi kusima mbeu samusimbopuwa nani ko vanouya kuchechi kupostori havakupii ndinokumbira kune vamwe vane minda muno homopuwa asi iye zvinoizvi vane minda vacho vakati havana ko manje mvura yekumwa munoiwanepi kana munotora imomo makagadzira tsime munomo aiwa ndinoenda kumusoro uko kudzimba uko hokune imba inokudarikako kaimba ako kumberi ndokandinokumbira mvura pamuei isati nyamupatela nyamupatela ma ndinomupa munomupa yokumwa vanondipa mvura yekumwa mamwe mazuva asikana yapera inoenda ikoko saka mukuti hazviiti kuti mimi mugeza mitiyeniavocado nemapuwana nembeu idzi ndinongotiwo kana ndikawana anondipa avocado ndaiti ndaingoti ndikawana anondipa avocado ndikadya
mudzi yacho ndezvirata kusvikira yese uko kudarika kudarika zvimugamutiriro kwese uko iochati saka imimi handiti maona tarisai mutu wakutobereka uyu mukina Mukina. Mushanje. Oh, mushanje. Aya anotapira. Mweya chiri koko. Da kuona mweya chiri. Uko. Ah, ora. Koma gumbezi saka mupuana. Rimwe ndakaigirwa nayo baba. Baba. Matonhorwa. Eh. Nambuya va. Vakandibatsira kwazvo. Saka kufana kuti naye mwe. Ndinova ndepi. Ndinopinda mukati papa. Saka I maga do my mchiz magapua is also this year papa. Chicken the guy. Eh, magapuana nich. Nevamu and a may wakoya panaka, so makango tell you. And you as you can. Sandoga bookbay to chicafu. The way we chase wakoya panaka, we come good. All right, magapua chiman. Wakanji patin. You are smart to go watch you. You are in my yamakafara. I am after a week, Sandaka Vara. Some money is good as my food. I and I give an amaya, and I give an apple. Do you come on? Oh, my goodness, and do I? Eh, no more call for whippy. Pension and fertile, you met. Oh, mate, you're a mother, I said, matey. Oh, but I said, no. So, because no man just said that you got better, I'm just saying. And no one knows, and I take an uncle Kumbiro from your arm. Mokumbi, I'm Mokumbi, I'm road. I have smart Google. I have to find out. Find out. You know, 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 find out. My lover, Nitanda. My son is Hobo. Eh, that umbo. I got a good change to the cellar. Oh, I'm Bogara Apple. Sabamas, what in watching? Oh, Papa Gachi change. Oh, my chick, you can tell only by the smarty. I'll judge. Oh, I've got that. That's what I eat. What is I'm going to go to the house. I was married. Aiwa kwetu. Oh, amuna mbobira mai mboita mhuri. Eh, tarisaika mangu muri kuzoona kuti dzakubereka. Oh, mune mwana? Eh. Aripi? Oh, anogara kumba kwake ina tsanda mbokusvika uyu. Mukomana kamusikana. Asi munyo muhetsi. Mukomana kamusikana. Mukomana. Akatorora. Anomboya chikuona iyi. Eh.
I'm not going to be able to do it.